makuru wani muri kuti chikwemi nyatsondilaineka ndinzwe hanziko. Yeah, this guy is talking. Ndosandiri kutokudza izvozvo mukoma wangu. Iri kutosasa zvekudare remakuru wani. Ndongoziya yaka yatinogara tichitora nezvayo iyi. Nokutika mutazichita dzokutengera masekondi hendi mapaona manje manduwe. Saka wanenge wamboratidza motedzi wamwe wanenge wachishinhiwa wachishereketa. Isusu manje hatizokoneba kuziva kuti iyi mota yakatodini, iyi yakatodini. Yeah, ipapa I understand you my brother. But when inini I paid money kwamurika. Saka please, ndibatsirewo guys. Mahwanaya. Aya ndo mahwani manje. Ndiri ngwele yemulonyeni zvayo ka. But iyi yazondikandisa mapfumo pasi. Mirai tione, maybe zvandingatogona kuita pamakuru wanika makanondipa. Ya, ndoizvo tingatoita izvozvo manduwe. Imo chindototisira mota itonoti tingatodini nayo. Tichaona kuti tingakonozvigadzirisa here zviri kuinetsazve. Okay. And then inini ndozoita sei manje apa? Iwe mudhara uri wangu ka, handitomborwadziwa kana newe waiziya. Iwe mudhara ndokutambisa mafi ezheti waibata. Uri kuona iwe mudhara iwewe ka, kana ndakatokutarisa kudai so ndiri kutoona bhlazi yangu iri ku-UK uko waiziya. Uri kuona iwewe mudhara iwewe, uri kuona bhlazi yangu iyoyo. Kudhara ikoko makanonanganisa, makanomechanisa, kudhara ikoko. Izvo wamurasta warikedza kunyepa imhanduweka, ndozvokuti tichake tisaidhirire kuti hamupfeba makazvidemba. Right, chikombera. 442 formation. Yes sir, Roger, confirm, one man down, I repeat, one man down. Mdhara wagwani, dhaburaka mdhara. I'm getting lost now. Muri kumboti kudiko nai boys. Taurayo kazvo tinonzwa tese. Vamwe hatibve kunokuka, tinobva kwedu kuAustralia uko. Ya, izvozvo hamungambozvizwisise vamhanduwe, chitondosiyanai nazvo. Makuru wani mimika, muchisiya bundu maiziya. Pane magarisi manyama kaari kusvika kubva kuchando. I think next week anenge asvika maiziya. Saka ndo patiri kukusarudzirai one jagwa takanokubudaika. Saka iri rezvikwambo iri garai masiya maiziya. Dini kana mino mariyo minayo manduwe. Garai matodini paya, maisiya futi, tonedzera pamoteri kuda kuuya iyi. Mapaona manje. Okay. Saka apa ndofanira kuwedzerawo zvemari manje apa. Uri kuona kuti chingwe lemulonyeni. Iwe uri wangu zvekudaroka. Saka ipapa ndototya kana kukuchaja chaiko ka. Saka iwe ngogara watiburitsira ka 5 waya waiziya. This time tira kukupa garisi nyama wakaenda waiziya. Okay boys. Let me go ku reception kandinoita payment yacho. Iwe mdhara iwe, ndochi ichocho, akuendwe ikoko kana wazogara, akuendwe zvachose. Iyi yatakutoita yatopesenari favor kamudhara iyi. Because isusu newe kakudhara ikoko waiziya. Saka iwe mdhara isabundu panhamba idzika, 5447. Ya momzi, ndakumboti dha. Uri kuenda kupi kona naye mwanangu oshomole? Pana akanyanya stereki ndombopinda muchira. Aiwa kanhaya akatsukunya. Taurai zvinonzwisisika. Hamungati kamuri kupinda muchira. Handiti chira chacho chine zita here. Momzi, zvese mune ndidongogara makandigara dhivi. Zviriko here izvi. Apa ndandakusoya nchiti mama wari kumusha. Hamusati kana mane 2 days makutondigara bhamba. Bho here. Aiwa mwanangu, handisi kukugara bhamba ini. Nditongoriwe waridhi kuti kwauri kuenda kwacho ikokoko ukazonzwa nzara unoita sei. Momzi, ndozvamune muchingoita izvozvizvi. Munogara muchingondishungurudza pamba panapa. Musipo dhidhi wandishungurudza, emi madzoko futi panapa semu. Ini zvangu ini. Okay, sorry kana akatsukunya. Ochitora mari uzotenga machipsi kana wani nzara. Okay momzi, yesaya. Muriko momzi. Fe yapindira yemusoro mutsvuku. Aiwa, inzwa moyo mfana wangu ka. Iri garisi ririko mfana wangu kana wazogara. Owo, revha chikombera. Tsika chokudhoti ende, tiribe zuva rese baisu panapa. Ai. Mahwani rasta man. Mwari variko ka zvekudaro. Uyu tsago yanga katesa mutusha wekuwanda futenge. Zviri kwase ku. Handindai kunyepa nozuro payo tingatitiwo uchiramba. Wakapusa stereki mfaneyo, unodopoto chigoredziwo chibanzirwa zimusoro ziguru iroro. Get away maniwe. Ndinika ndakananganisa zhetiri kana wazogara. Kodhabhuraka wangu. Tsago yakatobhilivha zvekudaro waiziya. Apa ndiri kutongogayaka kunonyundura vazukuru kandakananga pablos waiziya. Takanoipfuura shoti reipapo. Owo. Asi chikombera tetekera ndikunyepe. Tadi kumboenda kuti aichira makuwa kuya. Tombonopunzumura kakiyateka kai. Kaitisanisa kaka mchinda kai. Yesaya, tinofanira kumbomupindira ka. Aifarisa stereki tsaga uyu. Aitipakurira sadza $2 ndochi chakadaro chinenge ngozi. Nai, tingajetudora manje isusu vanhu vakuru wakaita sesu. Zviriyo ba izvozvo. Yesaya, rega ndise silent killer takaenda. Haro, iwe amaiwaoshomore, hakuna ndifina aba wazwaka. Ndinomazi kumitingi yake takuwandisa anoda kuatenda. Usandinetse bawazwa, ndiri kuya kuumba ikoko ndichataura kana ndasvika ikweyo. Aiwa kani dedi. Inzwai kani. Ndanga ndichiti
aiwaba pari vesho mamuchida kutaura kana chibodzibadzi mai mazwaka muri kutorasawo statement zvenyu mimi chikombera isavhoro mutizwe zvokunedziwa ndombozvida chere inini ai yesaya rega ndise silent killer takaenda vamwe ndo vanomhanyira kutyora murau nekuti vanokochesa kuda right about 10 left right dismiss abhasha chikonyanga abhasha mupanduki right havachade vanhu ava tiri kuda chef imota kaiyo right apa kapa rikamota wetraffic ndione madedanji fucking chikombera ukudhiraivha mota kwakanaka hera kumana kana ti ndinangu kakasa kuona madiko gari wekurwara brenyi mukabva maita sei pedu paipai iwo mufanewe handishe mwari yako apa kapa ritufera risei zvandiri kuda mudhara hatina time zvikati ndo zvakatisiya mukuru wangu onaka iwewe mudhara amba uchindiitira dzungu rakanondiitira roro one deka I will give him one slab of roasted owls apa kapa ndichakupa mupamba yechigocha mashizha haiwawo apa hachikone bachirungu idi hwii idi gogogo senga akoriwo sewo akoyo kwakatsukunyika ibva tonyarara zvako what are you up to imimi ritu feras ritu criminals muri ntumunyeka wapana imimi nyasire chaidzo makaiwane kupi mota iyo iyi iwe chigawe tetekera ndikunyepe izwa no you listen to me I'm a man of the law kana mukaramba muchindidherera zvamumeta izvi one deka and one of these days I will give you one blow of chewing nuts iwe gawe hakuna kutaurira zvichisataniki bapanapa wazwa taura izvo tinozwa ndati ndichakurwa chibhagera chematsenga nzungu wanzwaka ndipe license nerasta handina license makuru wani honaika tora yaka $20 iyi tinoziya kakutimimika pamwedzi wese kamunotambira henyu $50 saka isusu sembinga manyamati rwadziwe maiziya okay ndioringa kuno ku20 yachona fucking rubbish hello ekomiki madiko mkomo wangu bho zvekuti ko haufa pedu paipai inzwa yaka makuru wani kana musina guchuka chimwe ndinoganizire kana congo dust mudhara pane zvikuitika ndozokufonerai mudhara wangu hana basa yatoriwo gatsa zvake uyu moroi wanhumi makasimba chere ndauwe wariseko wapwereonaimo wanhumi aiwa inotiriyo isu tondoitawo mutowa wena kumwe kunyoro kumwe kukukutu kumwe kunobungiwa huni kumwe kunogumiwa urimbo hodosi kumwe kuchena kumwe kutema asi chadosa chibodzi kurisewo kumabasa yona yewanhumi kwedu unoti kundochemano sapoti yenyu wanhumi ndiri kukumbiritsa wanhumi mupote muchisheyaka mumavhidhiyo eduya aoniwo nevanhu vakawanditsa saka kana muchindiditsa semadirira ndinokuitai naye wanhumi ndokumbirawo kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona mosheya kamunai maadhvetiyo ndokumbira musajambeba maadhveti warungu ndoipo inini nochikombera tinoboya mari yokotengera zukuru tinonaka kana muri wekuyoutube kwawanhumi ndokumbiritsa musabscribe kamu tite wazhinji tite kana miriyoni takawanda hatizobeba mafurogo wanhu kumaeriya awo ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende handichatuki vanhu baini mazuva ano hapana munhu endichambotuka baini ndizvozvo